panapa nhau yesuccession panapa yachizoenda nepasipo vakomana kuchadeuka ropa gore rino. Noda kuti zvatakuona zvakuitika zvinototyisa zvinotovhundutsa. Vakomana tichiona kuti izvi nyika yanguva ne almost 1 year tabva kuma-elections takutoona nawo the successions dzemuna 2028 dzakutotsviridza ropa rakutodeuka. Sanapinda mashukwambira nyuko panapa ndoti bosubscribe olike kuti nawo the bell icon. Tipinda munomonekwa muchinzi Brigadier General Shadrack Ndavambi, a retired senior Zimbabwe National Army ZNA member, has died. Ndavambi collapsed at his Glendale farm Tuesday morning and was pronounced dead upon arrival at Bidura General Hospital. Ndavambi served as a high-ranking military officer during the presidency of the late Robert R.G. Mugabe under the leadership of General Constantino Chiwenga. He was closely associated with the 2017 military coup led by Chiwenga, which ousted Mugabe and installed Emerson Mnangagwa as the president. Panapa takuona kuti those key figures vanhu vakanga vari pachiopisa pachinobhena muna 2017 vakaleta to the coup. Vakomana ivavo vakurohwa inonzi elimination. Takavaona kutanga muna 2023 takuona vakomana ivavo vachingodonha vachingoenda. Izvi takuona kuti aiwa the very close ally waVP Chiwenga akanga aripo pachobhena takuona akudonha. Vanhu vakutoshamisika vachiti kuivo General Chiwenga vacho since varivo vari involved panhau dzesuccession idzi vachapabuda here apa kana kuti tichazongodza ngoti mukuru wadonha ameno kuti zviri kufamba sei muri Zimbabwe. Vanhu vese vakunyatsokuona kuti aiwa vanhu vambotaura mashoko kuti politics is a dirty game. Ndo chokwadi chakuitika manje. Takuona nhau dzesuccession idzi aiwa dzakutungana kwemabhuru. Votudzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.